Taurai tizwe German. Saya ikaka. Taurai. Ndakati langonakirwa nangona German vane energy. Energy bo baba. Motoka. I want me give thanks. Yeah man, me give thanks ina. I mean, munomuzvibatira muri papo. Ini zvimwe zvacho ndototaza kutozvinzwisisa because handombozvinzwisisi kuti zvimwe zvacho zvese zvinyatsofamba sei. Kuti unongori swedze kana kuti kuvhurika usingazogetsa kuti Ewa munoziva mumakurowane ka. Zvino kana zviri zvekuti zvingori mauri zvezvangufane kudya sadza because iwa ungaroeri yesawo yekudya sadza ka. Unongoti chero uchimuka kuhope unongotanga kutongotanga utori ataka because zvinenge zviri muropa. Waiziya? Yeah man. Wanzi wake chimbi wazogara futi ndikati akomi. Ezaya. Oh plus mamda kuona kuona nini. Oh kanenge kabibwa. Kanenge. Kanenge kudhambi kana akabata. Une musikazi wochinako roka maintain. Maintain apa manje chozoradza kuti musikanzwe yacho futi ka plus kubasa kwedu azibvumidzwe kai. Azibvumidzwe bozi baba ukatoti ndimahobho andoshamisa kuti ibwe uruti kudikwe ndimahobho rewa. Gadaleti. Uchitamba negedhi. Aiwa. Inini manje andizotamba negedhi. Bozi ndoshanda nemugido. Mbuka. Unongona mune matu officers, hands officer with the kid. Kana ngari officer futhi saka ndene changu. Chiripo pa Horizon Jones Tiger. Yamanje ungoti weza nokuda ngoya mdara attack. Azonombochinzwisa mangoma lo. Chotoiziva kuti gangster ndiwe mangoma. Gangster C aka the gangster Z ndayo. Yamanje. Bozi nene zvone wakatazombochiroera. Totombopota bozi wonaka. Unotozenge uchiti kana wakagaya anything waiziya. Umbotanga ipapa unenge uchiona zvakawanda ichenge chirwanda zvacho vari unenge uchiona zvakawanda waiziya. Unenge uchiona zvitori hope manje unenge ndesingachatooni vari Tiger man. Ndoda kutoona rizi crowd kana kuti utori mu city sports chichi papa unenge kutoona vari Tiger man chachave mangoma. Yeah man zvototi. Saka ndotombopota ndombovarovera. Koyi mkuru weni ine mangoma akafona kumbomuchima kujamaica. Auda tina. Panewela our elders from way back ina. Aiwa techo mchima but munongoziva kuti techongoziva kuti aiwa chero isusu wacho changofa. Hatimuona. Saka hatizochemesesi bosi yoziva kuti chindonzi redu waisiya. Hapana. Samune mune kakunakirwa mukati mukuchema. Bosi hapana. Hanzi there is life after death ina. Saka hapana. Hapana. Even kana Sauro akabva kutotisiya futi manje. Zvinotibata zvedu but hapana munhu angadzvenge masini iwaya maiziya. Hapana munhu angambodzenga rufu ka hapana. Mawana agara angoriko. Agara angoriko mawana. Saka munositana kuja. Anikuwadzana. Kuwadzana 3. Ndomusha kwangu. Kune mbiri yemahure. Ndomusha kwangu. Zvino kana ndondavadzana nokuna vantu ngoma enda kumusha. Ngoma enda kumaraini. Ngokumusha je. Wezi mfanye tika pachikoya pachitiro pakanyonza harara kuna kumusha. Samusha wangwadza. Kukuwadzana. Pakeitu apa. Apa 4 man. Oi muri pa 4. Opa 4 kando pane pachinzi pa Messina. Exactly. Kaka. Oi muri pa 3. Ipapo mu 3 mo. Wanzi munozi chibhava chemasemti. Chine stone imbobo jenzi Sunset. Ka aiwa pana kungoti mazano tiri kusungirirwa kane imwe yayai. But COVID-19. Ka COVID-19. Asa vasingotsvisa ere mazhete zvimwe zvazvo zvekubirira. Obviously papi pacho baba. Papi pacho. Manje nemupora munaro munopona kwadzana uku. Baba ka munoona vamwana vatomboziva kuti nditori power irori rekutodaro. Bosi cheti ngori masofters plus pamwe pacho unenge wagara anenge achiziva zviri mumusoro mako ndiwe. Hatimuona. Saka vanenge ingototi azvirasta vari soft zvekudaro. Vanode kuvagira kuti vasvikete. Vanotosviketa havakuzozva kuzviketa. Vakusozviketa aiwa vafana kutombosaiza. Plus kuti but imi mune lako utozoti ndikutaurire kuti ndiri danzo mahobho. Hapana imbozviziva. Zvototi papa pamwe achatozonyatsobhiliva nekutotaura kwandatoita ipo. Because even pane pamwe pandakamboita interview naEtherton ku ZFM uku.
Aitoti tanzoma hopo ndima hopo varutobva kubaza ipapo ndainge ndiri mugiya chairo chairo mdara. Kwagara kunonoka hopo. Takambojumana nomwe Ganas futi watori mugiya. Nditori mugiya futi. Zvototi vanhu vanotofunga kuti ame pamwe iskirire mangoma but hatichazozvisiya zvedu ingori nyaya yekuti munongoziya kapana. Plus even kajeni kedu akantodochi mula. Matoche anaroswe manje. Unofanira kuti uchikiya zvendoka zvacho. But pane ndoziva kuti inozosvika time yekutotika unenge usingachakwanisi kubalanisa kwese. Andinoona. Wakuto pressure yacho yakubhozi inangu mangoma ndochaiko kubasa. Ndokune love yese. Ene zvimbomiri mvurambo uchimbodaro kofi chipfura. Chingwafa. Kungwafa. Zvava zvafungisa kamwe kadrama kanonzi kungwafa. Mambokaona ere mndani? Kana amwe rasa anonzi unde mambo zo kanonzi kungwafa. Mukakaoneko munoyazoona kuti kungwafa. Kuno kuti nemufesa anowanzo kungwafa anotoka chimimba. Chimimba. Ya. Chimimba. Mukomana weBharubu. Kono Barubu. Anongwafa. Anoshama. Maiwe. Nangatori boto mundu erisede. Kete. Apo baba. Znomanje isusu manje katine imwe bhozi nditi vanhu vazhinji vanoti tanzi unongotambisa face yako ika. Ya chero kumadrama unokwana. Aiwa nguva zhinji ndendiri mustudio ndopacho pane chikwara nemeditation kababa ndopa patechogama kumachuni anenge kupenga but manje nana nanga tongotibvunza tanzwa nokutobvunza kuti akwana imi makatoipa but ichiko musati musingaputike zvekudaro but ayo nguva ichasvika zvichitodi hapana isingapfuure chinobhuruka chinobara plus chii unofanira kugara wakaseta chii ground rako pane pamwe pekuti unogona kungozojuma kana wakahiti chii kana 1 or 2 waiziya unofanira kunge wakaseta ground yekuti vanhu paunotsvaga ngoba dzako baba vanofanira kuzoziva kuti gangster futi unomigaruziva kuti waneka unomboirira umboita dzungobva upengereka kana panzi paketo ground vhisi handichada wakutojamuka zvese unoona manje ka you have to respect where you come from ina waka tinoziva kuti vashoma but matoti vashoma dema mati hakuna vanozviita handiti saka shona yamatoshandisa kuti vashoma vanozviita kuri kuti kune vamwe mbishana vanoti andona zvapana mukoma wangu madminox tatitange hedu kutoonana ipapapaka but tatanotime tichongozivana andona but ratoti aya no man mukuru wangu ndofanira kumboonana navo because from way back vaingodi simbisa chi mangoma acho handimoona zvoti you find kutoti takatomboita anenge album atoriko yototi mukatoseta ririko rimwe album rinonzi Unruly Crazy wozimuka mangoona kuti tinenge crazy katozomboita futi ka hapana kakuvhunduka futi ritoripo patane iyoyo imboroa one number ke baba reipapo ipapo paderiwe roti Wine to the baseline, song for me reggae. You know me the king, ya me queen, ya me baby. Anytime you want me, call me dead. Me only cup 2 or 3, then me dead. My girl, you are hot, sir. You turn every man gone mad, sir. My girl, you are hot, sir. You turn every man gone mad, sir. One thing, Jiripo Ipapachi, I'm really crazy. This album me did it back in 2018. Yeah, man. 2018, you know. 19, 20, 21. Watakutoverenga ndezvigunu zvakawanda. Pakatozvarwa umwe mwana akutomhanya ipapo. Atone makuwa. Atone. Pamazobata pacho. Apozi ari watongokura vanongo wangoita tuntu wasiyana. Ko paunozvarwa anenge asitomboziva kuti une makuwa futi ka. Bada unombobvunza mudhara wako vanonzani. Ka ndikutozodhipa
hepi dzacho manje dzoita kuti ungoita kunge takabhoonana kudhara webati unenge tata lambuya bati unge tata kachidzivana ndichinini ngongwatana kaplasi tirima muri womboika muri wokumusha muri mwana wokumusha chitaurai manje ka zinja ndiani futi junior d ina abata amunganzi junior mdara watakazvitanga tiri aiwa makunzi senior mira mdara azochinjika mumunganzi junior mdara ndotochinja zvese nemacertificates angu ekwasi zochinjwa mdara mire munhu mamanje ndendaputika kamdara tane mazibhegi ndo atazvichinja kuti atati senior d from junior d handingambokuti junior mdara but junior d ndio riripo ndoripo ere mdara aiwa ndichatoribisira mari sini iroro wakatofamba kuti wangaona junior d zvinotoita but still bo bosi kune masenior futi kakumberi kweikuku aiwa futi ndaibata bosi mablazi nyanzoti akukura musoro auda kutozviita senior isu tisiko thanks many thanks to my father. I know you tinamataona mwari kuti muendeshi tiende followers man large up on yourself energy yamunayoka asifana ungoperera apa mdara zvimba enda urambe zvimba big up on yourself get your crown you know Madminox you know Bolato I give thanks for that chacho